Muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 23 years ekuberekwa. Zita rangu muchanditi Tatenda uye zvekare ndainge ndagara ndiine friend yangu uyo wandichati Melisa uyo ainge agara achishanda zvake muSouth Africa. Saka Melisa ndiye akatanga kuuya kuSouth Africa ndokubva achizondidaidza. I then came to South Africa when I was only 20 years old. Saka pandakasvika muSouth Africa, Melisa ainge akanyepera vabereki vangu kuti iye anoshanda as a maid and anoshanda as a stay-in maid. Saka vabereki vangu pavakanzwa Melisa achivaudza kuti ainge achishanda as a stay-in maid, vakabva vabvuma because vainge vasingatodi kuti ndinge ndichizouya kuSouth Africa because iye Melisa ainge atova about 2 years kubva zvaainge akauya kuSouth Africa achishanda zvake, but ainge akangodzoka kumba ka1 achizotora passport ndokubva achizodzoka muSouth Africa. Saka paakadzoka achizotora passport ainge atori nemari, ainge achitodawo kutoti ange achinditoresa passport. Akati, Tatenda, ndine mari yandiinayo, ndinokwanisa kukutoresa passport then tobva tadzokera tose kuSouth Africa. But vabereki vangu vakabva varamba, vakati hazviite kuti unge uchizoenda kuSouth Africa usati wawana basa, plus baba vangu vainge vasingadi kuti ndinge ndichizogara mumalocation because baba vangu vainge vakatomboya kuno kuSouth Africa vakatomboshanda muSouth Africa. Saka vainge vachiti South Africa ndinoiziva, mwana anozopanduka zviri nani kuti tinge tichimutsvakira zvimwe zvokuita ari kunoku kuZimbabwe. Saka paakazovaudza kuti ainge ava kushanda as a stay-in maid uye zvekare pamba paainge achishanda ainge asingatombobvumidzwi kuti ange achibuda kunze, uye vaiti kana vachibuda vaibuda naye and ainge achishanda mugated community. Vabereki vangu vakati it's okay. Ndakabva ndachizobatsirwa nevabereki vangu vakandipaka mari, ndikawedzera pakamari kandainge ndiinako ndakaenda ndikanotora passport yangu. Ndatora passport, Melisa akabva achizondibatsira ndokubva anditumidzira mari yebhazi ndokubva ndachizouya kuno kuSouth Africa. Ndauya kuno kuSouth Africa, to my surprise mukomanashi, ndakasvika ndikatowana kutoti ainge asingatomboshandi. Of course ainge achitogara pacomplex, but pamba paainge achigara pamba peBlesser sugar daddy vake avo vatori kuma 60 something years. Ndakabva ndachizomubvunza kuti ko ainge achimbonyatsokuita nezvei muSouth Africa. Akandikumbira akanditi ainge asingadi kuti zvinhu izvi zvinge zvichizozivikanwa nehama dzake neshamwari uye zvekare nevabereki vangu. Akati please usazombofa wakaudza vabereki vako. Saka takatanga kugara mukomanashi akabva andiudza kuti ainge ataura nashuga daddy vake akavaudza kuti ainge ava kugara nemunen'ina wake. Saka ainge achida kuti ndige ndichizopiwawo mari kuitira kuti vabereki vake vasazozviziva kuti ndo kamuraramiro ako kaainge achiita muno muSouth Africa. Saka ndakazotanga kupiwa 2.5 pamwedzi. Ndaingoti ndikapiwawo 2.5 iyoyo ndaibva ndatumidzirawo vabereki vangu 50 US. Vaitofara vachitoti zvichanaka, chingoramba uchishanda uchazowana rimwe basa rine mari as long as ugere zvakanaka. Izvo mukomana achita ingoswera takagara. Saka iye Melisa aiva nenguva dzekuti aipinda mune imwe bedroom. Of course we would share the same bedroom, but it was a 2-bedroomed apartment. Saka aipinda mune imwe bedroom obva azvivharira imomo kwema-hours nema-hours akazvivharira. Kana apedza aibva achizonditi hande kumall obva atoenda obva anoburitsa mari. Ndainge ndisingazivi kuti iye Melisa ane maaccount ake ainawo kuFacebook, Instagram uye zvekare kune mamwe mawebsite uko vanhu kwavanoita zvekutengesa muviri wavo, but only online, uchizoudzwa zvekuita nemunhurume anenge achitaura newe. Saka kuTikTok ainge aine mavideos awo
ainge achiposta akapfeka maski achitamba zvimwe zvaizvo zvekuti varume vange vachizotaura naye kuinbox. Kana ataura nevanhurume obva atanga kuvatengesera mavideos ake asi akapfeka mask so that vanhu vasazoziva kuti ndiye Melisa. Saka mukoma, the day when I found out, ndikangoti it was by mistake. Ndakati apinda muroom make umo maainge achiti muoffice mangu maaigara akangokiya, ndakabva ndachizorara zvangu. Saka akandiona kuti ndainge ndarara, ainge asingade kundimutsa, akabva achizobuda akabva achizoenda kumall achino withdraw mari yake. Akati abuda ndakabva ndachizomuka pandakanzwa achimutsa motikari, ndokubva ndazama kumufonera but foni yake yainge iri pasilent. Saka ndakazoti ndava kubva panze ndopandakabva ndachizoona kuti office yake yainge yakavhurika. Ndakabva ndati nhasi ndoda kumboona kuti muoffice maMelisa maasingadi kuti ndige ndichipinda anomboita nezvei. Mukomanachi ndakapinda muoffice ndikaona kuti yainge itongori bedroom. Ndakaona kuti pamubhedha painge pakazara matoyi emhando dzakasiyana siyana, matoyi aya awo ebonde, uye zvekare painge paine malaptop maviri nemafoni maviri andainge ndisingatombozivi kuti ainge aine mafoni iwawo. Mafoni awa mukomanashi ainge akatoiswa pamaring light nemalaptop akatogadzikwa, ende ndakatoona kutoti ainge achiita basa rekutengesa mavideos ake. Ndakamumirira kusvika adzoka, ndikabva ndachizomubvunza akaseka akabva anditi ndo basa raainge achiita. Akanditi nekuti ndinenge ndakapfeka mamaski saka hazvina kana basa, hakuna kana angambondiziva. Ndakamubvunza kuti ainge achiita mari each and every day, akandiudza kuti it depends, kana zvakadhakwa anokwanisa kubata kana 700 rands each and every day plus mari dzaanozopiwa neblessa. Ndikati wow, ndokusaka zvinhu zvako zviri kufamba, ndokusaka wakakwanisa kutenga motikari Melisa, sei usina kundiudza? Akabva anditi waizobvuma here kuti unge uchiuya neni kunoku kuJoburg kana dai ndakakuudza kuti ndozvandinoita? Akabva achizotanga kundidzidzisa. Mazuva ekutanga ndainge ndichinyara kuzviita zvinhu izvo zvaainge achiti ndinge ndichiita. Chekutanga chatakaita ndechekuti takaenda kune kamwe ka toy shop, taendako ikoko mukoma ndokubva tatenga tumamask like tumabirthday mask nemahalloween mask. Ndokubva achizotanga kundidzidzisa, ndikatotanga kutofila comfortable because ndinenge ndakapfeka mask. Akabva achizonditi ndoda kuti umboita mavideos akati one day aunenge uchitamba, achindidzidzisa kutamba paTikTok pake. Akanditi ndichanyora zita rako mucomment section so that people can follow you. Saka ndakabva ndachizogadzira a new TikTok account itori nerimwe zita rekutoti hakuna munhu anombofa akafungidzira kuti munhu uyu nditatenda. Iyewo anotoshandisa rimwe zita mukoma zvekuti haumbofi wakafungidzira kuti muZimbabwean. Anototi kana achitobuda like macustomers ake akawanda ndeve kuNigeria, varume maNigerian, saka vanotofungidzira kuti muSouth African and zita raanotoshandisa ndere kuSouth Africa. Neniwo ndinotozviita sekunge ndiri wekuKenya but nditori muZimbabwean, saka varume vakawanda vanotongotaura neni ndeve kuKenya, vanaNigeria, maBlack American nevamwe varungu nemaSouth African varume ndo vanenge vachitaura neni. Saka ndakatotanga kutoita mafollowings apa ndainge ndagara ndiine tumafollowers twechinherera, ndisina kana mafollowers akawanda. Vanhu vandaiziva ndivo vaingondifollowa kuTikTok yangu. One day mukoma ndakamuka ndikatoona kutoti ndatova ne 3000 followers. Apa ndangoposta mavideos mashoma, kuda ndaingova ne4 videos chete ndichingotambisa muchiuno, and after a couple of days ndainge ndatova ne more than 20 something thousand. Saka pavarume vanenge vachikufollowa like 30,000 ivavo or more than per day, kana ukaposta video rako haushayi varume 10 vanouya kuinbox vachikupfimba, ende kana vauya vobva watotaura navo zvakanaka, then mobva matotaurirana, wobva watotanga kutotaura navo kuWhatsApp, wotovapa catalog yako uchitovaudza kuti kana uchida chakati imari yakati. Saka ndakatotanga kutoita mari mukomanashi zvekuti
ndinongogara ndiri paATM ndichingo withdrawa mari because varume vazhinji vanenge vachingotumidzira ari ma-e-wallet. Vamwe vacho ndo vanongoita zvekukutumidzira muaccount yako. Imwe yacho yandakazovhurirwa nebest friend yake umwe muSouth African, apa mukadzi wemunhu anotogarawo pacomplex patinogara, saka akazodzidziswa izvi naMelisa. Anoti murume wake kana ari kubasa iye anotosara obva atoseta up kastudio kake, maring light, akakomba mbedha, otopfeka maski yake, apa atori nemamwe machira awo aakatenga ende anotoisa imwe design yekuti murume wake haatombofi akazviziva kuti umu mumba mangu, uyu mukadzi wangu ari kuita zvinhu izvi. Fast forward, nyaya yazondounza pano. Mukoma Nashi, nyaya dzekuda mari idzi iko zvinozvi dzazondisvitsa mumatambudziko. Zvakaitika ndezvekudai so Melisa akazondiudza kuti ainge aine imwe blesser iyo yainge yakauya kuInstagram kwake, saka akandiudza kuti muNigerian uye zvekare ari muno muJoburg. Akanditi munhu uyu ari kuti kune imwe party ichazoitwa ku4 ways, saka ainge achida vakadzi vaviri avo vaanozoenda navo kupati ikoko. Ndikati anotibhadhara mari. Akabva achizotaura nemuNigerian, haana kumbotaura mari yakawanda. Ndikatomboramba ndikati iwe zviri nani kuti ndiswere hangu Melisa ndichitengesa mavideos than kuti ndinonorara ndiri kupati because ndiri kungoda 1200. Akati it's not about 1.2 yatichapiwa Tatenda, but it is about access. Tinenge tatobata mikoto yemablesser. Iye anotiwo paakaenda nemamwe maSouth African kuDurban July ndiko kwaakanobata mbinga yake iyo inomurojera. Saka akati handei tinokwanisa kunowana dzimwe mbinga. Taenda kuya muNigerian uyu takasangana naye the first time because tainge tichida kuona kuti munhu akaita sei. He then took us out for a dinner date. We then went out on a dinner date naye tichiona kuti ainge ari munhu akaita sei. Tikata he is okay. Then ndokubva achizoya akatitora akaenda nesu ku4 ways. Tasvikako ku4 ways mukoma kwainge kuine maNigerian ainge akawanda. Umwe noumwe ainge aine vakadzi vaviri kana kuti vatatu vaainge ainavo. Apa tose tainge takapfeka zvinhu zvewhite. It was an all white party. I enjoyed so much. I forgot kuti I was the one that had been complaining all along. Mangwana acho makuseni takazoenda nemuNigerian tikanorara naye kumba kwake. After tarara naye akazoti ava kuda kutiperekedza, akazotipa 2k akazotanga kutaura naMelisa because iye naMelisa ndivo vainge vakatanga kuita communication. Ndainge ndiri mumotikari, ivo vainge vasara mumba vakataurirana. Melisa akazoya achimhanya akabva ati chomi. Ndikati chomi chii? What happened? Akabva anditi une zvivindi here? Ndikati zvivindi zvei? Akati tinokwanisa kuita mari chomi. Ndikati mariko? Ati tinge tichiita sei? Akabva anditi ari kuti anokwanisa kutipa 500,000 cash. Ndikati iwe imari yakawandisa, ari kuda kuti tinge tichiita sei? Ini zvekuzoitwa human trafficking Melisa handidi, zviri nani kuti tinge tichishandira mari shoma iyoyo. Akabva apinda mumotikari akati chomi ari kuti anokwanisa kutipa mamwe mapiritsi ekuti tinobva taenda kumaperiods then ane nyoka yake yaanoda kuti inge ichizouya yobva yatanga kutamba nesu takarara pambedha. Ipapo haana kuda kundiudza chokwadi Melisa kuti tainge tichazoyamwiwa zvinhu zvedu nenyoka takarara pambedha apa tiri kumaperiod. Ndakabvuma ndikati 500 mari yakawanda, maybe you are lying. Takadzokera mumba ndokubva tachizoona muNigerian ainge akatomira pakitchen counter, ainge aine bhegi raainge ainaro achitoburitsa mari ari ma100 ma200 rands. Apa mari iyoyo yainge ichiratidza kuti yainge yakawanda. Akabva ati so what now girls, mati kudii? Melisa akabva agutsurira musoro akabva ati we have agreed. So
the money, is it not fake money? Akabva nditi no, it's not fake money. If you want, we can go out and we can shop. Takabva tachizobuda, akangotora brick 1 remari akatitema naro akati this is the money that you can use girls. Saka takabva tachizoenda kumall. Taenda kumall takatenga zvinhu zve about 18,000 rands zvatakatenga inini na Melisa. Then we returned back to his house. Akabva achizoti, you see girls, the money is not fake, it is original. Saka nyaya iripo ndeyekuti ndoda kuti munge muchinwa mapiritsi awa. Akabva achizouya netumwe tuhari twainge turi tuviri. Mutuhari umu mainge muine beans dzainge dzakaomeswa dzainge dzirimo ende mainge muine mapiritsi ainge arimo. Takanzi taifanira kuti tinge tichinwa mapiritsi. Ndakatora mapiritsi maviri, Melisa akatorawo mapiritsi maviri akanwa, iniwo ndikanwa. Takabva tachizonzi taifanira kuti tinge tichinwa weti yake kudzikisa mapiritsi iwawo. Tikaita saizvozvo. Ndakangoti ndichingopedza kunwa ndikatonzwa movement, ndikatonzwa kutoti kwainge kuine zvainge zvichida kubuda. Ndikabva ndakumbira mapads, akanditi no need for mapads, handei kuupstairs. Takadzokera kuupstairs, akabva achizoti tinge tichikurura zvipfeko zvedu tinge tichirara pambedha. Takangopfeka zvipfeko zvemukati apa. Ainge awaridza masheets ewhite pambedha. Takanorara pambedha paya. Then ndokubva tachizoona nyoka. Nyoka iyi kuona kwatakaiita tainge tabatwa nehope because akangoridza zvigunwe zvake akati go to sleep. Ndokubva ndatotanga kutodhakwa nehope, ndokubva ndarara. Ndakatanga kurota dzimwe hope dzainge dzichityisa. Ndakarota door richivhurwa, ndikati kochi ndiana vhura door. Ndakabva ndachizoona nyoka ichipinda mumba yainge iri cobra, yakasimudza musoro yakafutisa pahuro payo. Nyoka iyi yakapinda mumba ndokubva yakwira pambedha, ndokubva yatanga kunanzva Melisa. Yapedza naye ikabva yachizouya kwandiri ikatanga kundinanzva. Takazomuka the following day, zvichireva izvo kuti takaita the whole day tichingonanzvwa nekurarwa nenyoka. Patakamuka mangwana acho makuseni, shiti riya rewhite mukoma rainge rakazara neropa. Akauya akaritora akati this one I'll wash it, akarisa mune rimwe paper bag. Ndokubva achizotiti yainge ava nguva yekuti anga achitiperekedza kumba. Akatiperekedza akati if you think kuti I'm lying to you, kuti ndakupai fake money, we can go back to the mall. Takadarika nekumall tikangoshandisa 1,000 rands tikaona iri mari yechokwadi. Akanotisiya kuapartment kwedu, ndokubva tachizogoverana mari inini na Melisa. Mari iyi yainge yakawanda. Ndakabva ndachizokumbira sisi vangu kuti vainge vachizouya nehanzvadzi yangu, ndivo vakauya vakatora mari sezvo ndainge ndichitya kufamba ndiri ndega. That was the first time Melisa ndichitodzokera naye kumba. Takadzokera kumba mukoma, ndokubva ndachizoudza hanzvadzi yangu. Ndakamunyepera ndikati yainge iri mari yatainge takabira umwe munhu watainge takaitira peace job akafa tiri pakati pekumuitira peace job. Saka tikabva taona kuti mumba make mainge muine mari yakawanda. Hanzvadzi yangu ikatoti dai madzosera mari iyoyo. Tikati kwete, hatingamboidzoseri, ndo mari ndakazoshandisa kutengawo stand. At this age mukoma ndatovawo nestand yangu yandiri kutovaka muHarare, asi vanhu havazvizivi kuti mari yatakawana ndokwayakabva. Zvino zvibereko hatichina. Zvakatangira pana Melisa akatanga kunetsana neboyfriend yake uyo waanoti anoda. Akauya achibva kuAmerica, is a pilot that guy. Ndokubva vachizorara vose. Akaita 2 months ari kunoku because vainge vachiti zvimwe kuda kana akaita pamuviri then vozoita dzimwe plan. After 2 months vakatanga kunetsana because the guy akazotorota zvimwe zvakaitika. Akati Melisa, iwewe hauchakwanisi kuita mwana. Takabva tachizoenda kun'anga, kune imwe n'anga yemuno muSouth Africa. Tikabva tachizoudzwa kuti kurara kwatakatoita nenyoka yemuNigerian iyo yatakarara nayo zvakatovharana. Zvinoreva kuti inini na Melisa hatizombofi takakwanisa kuita vana. Saka right now Melisa iyewo ane dzake dzinomunetsa. Anongogara achichema because aitarisira kuti achazororwa napilot wake wekuAmerica. Iniwo tarisiro yekuti ndichaita mwana hapachina, kunyange zvangu ndisina murume ari kundipromisa marriage. Mukomana nacho ndinoti kana ndikatarisa vamwe vakadzi vanoita zvekutengesa online miviri yavo, ndinozvibvunza kuti saka ndichasvika zera iroro ndichingoitawo here
zvekuita mastrip show online. Handizivi kuti is there a way out of this. Mari yacho yandakawana ndakangoishandisa kutenga nayo stand. Dai hangu maybe ndakafunga rimwe business, ndakatanga kuita zvekutengesa zvimwe zvinhu, pamwe ndingadai ndava ne more money, but tichiri kungoita zvekutengesa mavideos edu. Handizivi kuti zvichazoguma zvaita sei. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyo mucomment section. Zvakangooma ngazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatitaurei naye mwanasikana uyo mucomment section.